Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Message yedu yekutanga, it is a response. Kuna vamwe mukoma vakambotumidzira message yavo vachiti vari kuda umwe mukadzi wechitu kuti vange vachizadzikisa barika ravo. So vabva vadzoka neimwe message vakati, vigaiwo chitupa changu admin, ndiri kuda kupindura avo vakakomenta panyaya yangu. Ndini uya wekuti mukadzi wangu akatiza nekuda kwekuti ndainge ndati aenda kunotestiwa, ndichibvunza zvekare kuti ndinge ndichitora umwe mukadzi here. Wese akaisa komenti yake, ndinoda kungoti kutenda kukuru. Wese ane language yaakashandisa kwandiri itori ball. Kune avo vainge vachidaira zvavanoda, you are absolutely welcome. Handibatikane nemunhu wandisingazivi ini. Chekutanga, ndiri kuda kungoti barika kana muchirinyora pano paFacebook. Rinotoita sekunge rinoshamisa, asi mese muri pano mutori pamaparika. It's only about 3% isiri pamaparika. Vamwe venyu ndo vari kuchitwa, uye vamwe venyu mutori pamaparika asi musingatombozvizivi. Avo vari kuti ati ari kuda mukadzi mutsvuku, ndiri kuda kungoti kwavari, ndakati ndinoda mutsvuku so as to replace mukadzi wangu akaenda, nekuti uyo akaenda naiyewo ainge ari mutsvuku. Vanotuka ndine space yenyu, chitoitai top up. Kune uyo abvunza kuti wati vana from different mothers varipo ndivo amai vavo here kana kuti havapo. Iyeyu wandati ndiye wekutanga akaenda ndiye amai vevana vacho. Inini ndiri wa 1981, iye ndewa 1990. Ndakabereka naye vana 3, first born 2007, second born 2010, third 2017. Then second wife ndakabereka naye mwana wa 2014, then mumwe wacho ndewa 2017. Ndivo vana amai varipo, ende vose ava vana vasikana. Ndozodawo kudzidzawo kubva kwamuri kuti murume anofanira kusiyana nemukadzi wake nemakore mangani, nekuti mataura kuti a 30-year-old mudikisa to a 42-year-old man. Garazviya 25 years ne30 years ipwere nhaye. Aiwa, ipapo manyepa ipapo. Iro level ramanga muchindiisa mazondisetsa nhasi. Kutoti murume ane 42 years makamuisa ipapo mava kutoti mudhara ke. Makazeni tinoziva hedu kuti munenge muchizama kuratidza volume yelevel rekudzikisira, asi zvizhinji zvamataura hazviko. Barika ririko kubva mubhaibheri chaiko, ende mati kusafisa vana vevanhu hazvisizvo. Vaitogara zvakanaka vanhu ivavo, ende vanowirirana, asi ndangoti mukuru ane kamwe kamukonyo, not kuti kutanga nhasi asi kutobva kare. Kune avo vanga vachiti musiyei mugwere wepfungwa maonero enyu, ende maonero enyu iwawo ndiwo atinenge tichitoda. Chazondinakidza, mazera ababa vangu naamai vangu vose vanga vachitoti kwandiri muri mudhara. Shuwa inini kutoita mudhara chaiye. Nditori nani ndinoita vakadzi vanozivana pamusha umwe chete. Vazhinji vanga vachitondituka, ipapapa vazhinji venyu mutori nevakadzi 4-4, ende mutori nevana, vamwe vana vacho vatorimo mumasango. Vanga vachiti wakaroora here? Hongu, ndinokupindirai ndichiti ndakatobvisa, ende kutobvisa chaiko. Avo vanga vachiti kuromba, kosei mati ndakaromba. Ndichitaura nemi kudai, kunotori nemamwe ama 2000 ari kuti anozvikwanisa mufunge, ende vatori serious zvekutorevesa. But inini ndini ndiri kuzoona kuti azviite kuti inini ndine dangwe ra2007 ndobva ndatorawo munhu wa2000 hazviite. But pandiri kusiya pacho ipapo, imimi ndipo pamava kuti 30 years anyanya kuita mudiki pamurume ane 40 years. Samu dzacho muri kudziwana kupiko nhai adiwa? Chandinongoguma kukudzidzisai ndechekuti makazeni, awa mapublic platforms awa, musaonererwa muchitaura zvisina kururama. Mamwe mashoko amanga muchitaura haaiti. Kutenda kukuru ane mubvunzo bvunzai henyu, ndichadaira. Vedarendo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Hanzi ndakaona kuti makomenti ainge ari mucomment section, hazviiti kuti ndingoramba ndakanyarara.
That was his response. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndine confession yanguwo yandiinayo. Inini ndakaurayisa shamwari yangu nekuda kwekuti ndainge ndava kuda murume wake. Shamwari yangu kubva zvaakafa shamwari yangu iyi pane zvimwe zvinhu zvava kuitika pamba pangu zvandisingakwanisi kunzwisisa. Ndainge ndiri musikana ainge asina kana kumbobvira akamboroorwa nekuda kwekuti ndaidawo vakomana vainge vaine mari dzavo, zvose nekusarudza kuti kana mukomana akandinyenga ndotarisa kuti klasi yake ane klasi iri pamusoro-soro here. Mumba medu takangozvarwa tiri 4 uye ndini ndega musikana, vamwe vose ava vakomana ende ndini last born. Kumwiri kwedu taitowanawo zvainge zviri nani, uye zvekare nekuda kwekuti ndainge ndiri last born ndaiitirwa zvese zvekuti boys raitosvika pakutokomplaina kuti mwana uyu munomujaidza achawanikwa nani iyeyuyu, ende kwacho kwaanoenda zvishuwa vane nhamo. Ndakazoti ndatova kusekondary school, vakomana ndaingoda uyo anenge akwanisa kundispoila pabreak ende anenge ari smart asinganyanyi kutaurisa. Saka ndaiva neshamwari yangu, inini naye tainge tiri vanhu vekuti taitaudzana tichiudzana zvose, asi chaizondibhohwa pashamwari yangu ndechekuti ndaiti vakomana vanenge vachindida kana vakandinyenga ndikavaramba kana vakazoenda kushamwari yangu iye aibva avabvuma. Saka shamwari yangu uyu akazotanga kudanana neumwe mukomana wandainge ndichida, asi ndaimunyara kudanana naye because aibvawo kumhuri yainge ichitambura. Pavakatanga kudanana ndakabva ndatanga kutoita godo chairo. Shamwari yangu aiti kana akandiudza kuti ainge anetsana nemukomana wake uyu, ndaibva ndatanga kutomuudza zvinhu zviya zvinenge zvichimubhohwa zviri zvekungoti ange achingorambana naye. Mukomana uyu aitoendawo kumba kwavo zvekuti weekend aitouya obva atorwa shamwari yangu uyu vobva vatoenda kutauni. Zvese izvi zvaiva zvinhu zvekuti zvaingogara zvichindirwadza, ende godo racho rakabva rangogara ringorimo mumwoyo mangu. Shamwari yangu iyi akazongoramba odanana nemukomana uyu. Panguva yacho WhatsApp yainge ichangopindawo, ndikabva ndazoisa imwe WhatsApp mufoni yamama vangu, ndikabva ndaita maWhatsApp 2, ndikabva ndatanga kusejusa mukomana uya kusvika azondinyenga, ndikabva ndamubvuma, tikabva tatanga kudanana. But iye ainge asingazivi kuti ndini waainge achitaura naye. Takaita time tichidanana paWhatsApp. Kushamwari yangu ndairuma ndichifuriridzira, saka ndaipota ndichiita mascreenshot nechimwe chainzi chiscreen mancha cheBlackberry yaishandiswa namama vangu, ndikabva ndatumira shamwari yangu mapictures iwawo because ndainge ndatenga rimwe sim card. Shamwari yangu akabva azorambana nemukomana uyu. Pandakaona kuti vanhu ava vainge varambana, ndikabva ndati chance given. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndichinyaradza mukomana wefriend yangu, tichichata paWhatsApp usiku hwose kusvikira ndazomuudza kuti ndaimuda. Sezvo iye ainge angobvawo mukurambwa, akabva ati kwandiri chimbomira ndimbotanga ndafunga nezvazvo. Pakazoti pava paya mukomana uyu akazobvuma. Ndofunga kuti kwainge kwatopera week, akabva ati nayewo ainge achindida. Takabva tatanga kudanana hedu, ende takadanana zvakanyanya, asi aizondibhohwera pakuti aingoti padiki diki aibva atanga kungondienzanisa inini neshamwari yangu, achiti shamwari yangu uyu aiva munhu ainge ari bho kudarika inini nekuda kwekuti inini ndainge ndichida zvinhu too much, zvinhu zvekuti iye aisakwanisa kuzviafoda. Kubvawo ipapo shamwari yangu akazonogara kumba kwaamaiguru vake. Inini nemukomana uyu tikabva tazosepareta nekuda kwekuti iye ainge ava kushandira kure neni, asi tainge tisina kurambana hedu. Saka ameno kuti shamwari yangu iyi nemukomana wangu uyu vakazosangana kupi, but pandakazofonerwa neshamwari yangu iye ainge achiti vainge vakadzokerana nemukomana uyu, uye kumba kwavo vainge vakazotobatsirwa nemukomana uyu kupedzisa imba yavainge vachivaka. Zvese izvi zvakabva zvandirwadzawo. Kubvawo ipapo ndakabva ndatanga kufunga zano rekuti ndinge ndichirara nemurume wake, nekuti ndaiziva kuti shamwari yangu ainge asisiri mhandara, but inini panguva yacho ndainge ndichiri mhandara. Saka ndaida kuti kana vazova mumarriage chizova chituko kushamwari yangu kuti ko umhandara hwako hwakaisa kupi. Later on shamwari yangu akazondiudza kuti murume wake ainge achida kuitwa transfer kubasa kwake, vachidzoka kutown kwatakakurira isusu. Saka
saka akabva andikumbira kuti ndinge ndichimutsvakira 2 rooms dzekuti vange vachigara, sezvo vainge vari vanhu vainge vachiri kutanga life. Saka inini ndakabva ndazomutsvakira pamba peimwe hama yangu. Zvinhu izvi ndakatozviitira kuti ndikwanise kuzowana masvikiro pamba pavo. Shamwari yangu akazoti aita nhumbu, ndakabva ndazomubira bra yake ndokubva ndaenda nayo kune umwe munhu wandainge ndakanyepera kuti shamwari yangu ainge akanditorera murume wangu. Asi musi wacho wandakatoba bra, shamwari yangu akatondibata ndichivhendenyura muwashing basket yake, asi ndakabva ndamuti ndainge ndichitsvaka chihair clipper changu. Ndakaenda ndikabva ndanogadzira shamwari yangu ndokubva azotanga kurwara. Ndakazonzi ndidzoke kana ndazomunokora tsoka. Shamwari yangu akazoenda kumba kwavo because ainge angova munhu wekuti ainge ava kungogara achingorwara. Murume weshamwari yangu akasara ava kugara ega. Saka shamwari yemurume wangu paakasara ava kugara ega, ndainge ndongoita sekunge ndainge ndatova mukadzi wake. Kana makii ainge ava kungondisira, ndichimubikira, ndichimuwachira. Wese pandakazomuudza kuti ndainge ndichiri mhandara, iye akabva arakidza kuti ainge afadzwa nazvo. Saka shamwari yangu ainge akaenda kumba kwavo. Nhumbu yake yainge iine 4 months panguva yacho. Kubva zuva raakaenda kumba kwavo, ndainge ndakapiwa umwe mushongwa wekuti ndipote ndichinwa, asi handina kuziva kuti apa pandainge ndichinwa mishonga iyi ndainge ndichitoitira shamwari yangu mhiko dzekuti iye ange achifa. Mushonga uyu ndairara ndakamunyika mukapu yainge iine mvura. Then mangwana makuseni ndobva ndasanganisa mvura iya nenhoko dzembudzi kana kuti matoto ehuku, zvichienderana nekuti mimba yeshamwari yangu inenge yava pamwedzi mingani. Kana dziri nhoko dzembudzi, ndaiisa nhoko dziya dziri 4 mukapu. Kana ari matoto ehuku, ndaimaita powder ndobva ndamwaya mukapu ka4. Ndaitozotopinda bhizi rekupota ndichitenderera location rose kuri kutsvaka paiva nembudzi kuti ndikwanise kuwana nhoko dzacho. Izvi ndakazviita kusvika shamwari yangu azofa. Shamwari yangu uyu akazofa nhumbu yake payainge yava mu7 months. Shamwari yangu akazonzi mimba yake yainge yaenda mumatubes. Zvinhu zvekutoti zvakatoshamisawo vanhu kuti ko zvingafamba sei kuti mimba inombogara zvakanaka muchibereko then yobva yanzi yazodzoka mumatubes. Nemurume weshamwari yangu takabva tatanga kugara tose after a week patakanzwa kuti shamwari yangu ainge afa. Ndakabva ndazoita imwe plan yekuti murume wangu aite wangu. Ndakanopiwa umwe mudzi wekuti chero ani wekumba kwavo anoda kuramba kuti ndinge ndichiita mukadzi wake oro kupikisana neni, vaizopedzerana iye nemurume wangu. Ndakabika mudzi iwowo kwemadays. Iye aiti kana ava kudya aingoti zvinhu izvi zviri kunaka. Amai vake vakatombouya vachiti hakuna zvinhu zvakadaro, kuti iwewe wiki racho rawafirwa zvose nemwana nemukadzi, iwewe wava kutomhanya kunoroora umwe mukadzi, wese ubva waroora shamwari yemukadzi wako. But iye akabva atsamwa ndokubva atotora banga randainge ndichichekesa naro cabbage ndichida kuita salad. Akabva ati kuna amai vake, amai budai mumba mangu. Inini ndini ndakazotomukumbira kuti ange asingadzingi amai vake usiku, ndokuzotonzwisisa kwaakazotoita. Vanasekuru vakaedza kumutsanangurira kuti ange achisiyana neni, but iye akabva azviramba. Ko handiti munhu ainge atodya kare. Takazoenda kumba kwedu ndikabva ndanoroorwa gore iroro rakafa shamwari yangu. Mukomanashi amenowo kuti ndakazvifambisawo sei, nekuti ndakatongogara mumba macho hangu. Apa mumba umu mainge mutori nepreparation shoma yainge yakatotanga kutengerwa mwana weshamwari yangu. Ndikabva ndazongorasawo preparation yacho iyoyo. Makore akafamba tikazotokwanisa kumisawo musha. Asi mukomanashi, ndikangoti about 3 years ago murume wangu akazongopinda mumba achingoti ainge arohwa mbama nemunhu waainge asina kuona, ndokubva atotanga kupenga. Iko zvino murume wangu ava nani hake, asi unotoona kuti dzimwe nguva munhu uyu brain dzake dzinotomborasika. Kana kubasa chaiko akazotomiswa. Ndini ndava kutomirawo sababa zvekare saamai pamba. Kurarama tiri kuraramiswa nemari dzemaroja, nekuti vabereki vemurume wangu vakasiyawo imba iri muzita remurume wangu.
uku kumba kwevabereki vemurume hakuna kana problem, asi pedu pamba isusu inini nemurume wangu ndipo panetsa. Takatombotiza pamba ipapapa tikabva tatanga kuroja somewhere, asi murume ndiye akazondidzosa pamba nekuda kwekuti kana tikangotama iye anobva atotanga kutopenga zvekare. Zvinhu zvacho zvakangotanga so simple mukomanashi. Taiti paya kana wava usiku, taita sekunge tainzwa kuti pamusoro pemba paiita sekunge painge paine huku inenge ichisekesera. Apa kwacho kwatakavakira kumasuburbs aya ekuti hakuna vanhu vanopfuya huku, zvinhu izvozvo zvakabva zvambonyarara. Then gore rapera iro riri ndakabva ndatanga kungonzwa munhu ainge achifamba ari pamusoro pemarata obva adzika, asi kana ukazodongorera hapana kana waunoona. Izvi zvatova ne6 months zvichiitika. Pamwe pacho unotonzwa knock padoor, kana ukavhura unobva wanzwa mhepo inenge ine simba ichipinda mumba. Kana ndikavhunduka zviya zvekuti pamusoro pemba panenge pachifamba munhu, iye murume wangu nekuda kwekuti munhu wekuti akamborasika pfungwa anobva atanga kutondiseka. Mukomanashi, izvezvizvi nditori kumba kwatete vangu ndiri kufunga kuti ndireurure kune vehukama, asi pekutangira pacho handitomborina. Vedare ndo confession yandakatumirwa navahanzvadzi vedu. Zviri kuitika munyika zvakangooma hazvo, asi ndo confession yavo. Ngatitaurei navo mucomment section unosvika pakupererwa chaipo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.